This is Mananga. This is for supper. Now, I just want to take you for a cooking. Oh, cook traditionally. Ma? Ndone tsumo yekuti ndasera kakomba mheno rekapona chi? Amen. Tsumo inopesa inzi ndasera kakomba mheno rekapona chi? Ndizivi. Natasha? Aripi? Ari kutamba. Kuinonzi jena mponesi chi? Andizivi nendiri. Saka kunokamite zvirawo kana tsumo? Kuchikora amite tsumo? Atiti. Hai, amana zvakaoma. Kanda kusiyana kuitawo zvikoro kuno kumusha. Saka tsumo utodziziya? Iwe adzakakosha here tsumo? Amen. Dzechikosa anoziya tsumo? Andizivi. Kokuti hakoni tozore, hakoni. Andizivi de. Munoti hapana iripo. Isirei guys, nditoripo. Kone kuti indoda yendala. Saka rega timboita rekubika manje apa takunyatsita chi timbona kuti sefamba. Traditional, tinyatsoita tikuita Taipe kubika uko kune manotsi saka kunesa achiradziswa kubika nditika makasunga kundibata kunyanya ana mama vaya vanoti sadza rinobikwa sei sadza rakanaka iri sadza iri takaribika pazhombe John kwaibikwa sadza rinobikwa na4 handiti unzwa ri kuita sei sadza iri sadza rekuti kana muplate harinamire iri isadza rekuti ririka kana munhu afamba ri kurodhi uko anoziva kuti pamba parudyiwa sadza wangochiziya ungasingazivi sadza iri rainzi richi rinosiya kuchishimira manje rinoshishinira iri uri patime paunonga chiri patime chimeka shuwa kuti kunokuchi wochidzikisa uku kana kusvitsako kana pa2 saka pari vanogona kubikisa pachindevere wise vairibika rakadai so raibikwa zvekuma4 handiti John raizosvika zvekuma10 11 riri mubhoto rakangoiswa kusaidi kwemoto chete handiti sadza iroro John ndorekuti wakambodya sadza rekuti ukaritimba mupureti so unopedza kudya sadza rinamire mumaoko sadza rinobikwa nemukoti handiti saka uri kuona kuti futi kukosha kwemiti ko yes kanya
ukurinza sei apa manjika uona kakastadza katakarowa kajikichani kekubika papa yaiwanzotambwa manje kuti vanoadiki manje kuti unongosangana option uchingotemba chikafu chepamoto chakubikwa akapota akaso akapota akandinyatsokaguta wamboitei kutanga kugadzira kurova nemvura yeye uneketa wakamboita kupi Panapa. chiona zvaunozoita udezo tapedza guys isusu tine 1 stove sasa tira What's that? tapisa manhanga manje saka bhodho remanhanga omanaka chitima chegwere chosimuka mungoona zvatakuita panapa ndopaipainzi nevamwe tikati manhanga yatovake kumusha kudonzava nevamwe davo vakautana aya manhanga azokora manje iwe ndo manhanga matetera uchamboona kana maruva tosangana pakudya guys umupoto ndokunga mambozona kutitwa mubakuva musi medu bye. Thanks saka madzidza kubika sadza wakabika sadza rakadai so kakana zvekudziye baba vanozvimudzira sekwata kudidi amana ndomutauro wangu wakumana tikura tetonzi nga ndomutauro wake. Thank you guys, I love you.